Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi tiri kutarisa nyaya iri kutsva munyaya dzevaraidzo. Apo muimbi weZim Dancehall Jahmaster afumura rose riri kuseri kwemoyo wake pamusoro pemusimboti wekushanda kwake naPassion Java. Ndapota musakanganiwo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo video rino kuitira kuti mashoko aya asvike kure. Jahmaster ashamisa vateveri vake apo paataura kuti hukama hwake naPassion Java hwakashanduka kuve manyama amire nerongo mushure merwiyo rwake rwepamusorosoro urwo runonzi Hello Mwari. Jahmaster anoti Java akaita godo nekuti zita rake rakange risipo parwiyo rwekutanga, izvo zvakaita kuti aronge remix. Zvinonzi Java akanyengedza Jahmaster achimuvimbisa collaboration hombe nemuimbi ane mukurumbira wekuTanzania Diamond Platnumz. Asi pavakasvika kuTanzania zvinhu zvakabva zvashanduka. Passion Java anonzi akamanikidza Jahmaster kuti ashande nemufi Haitham Kim pachinzvimbo chaDiamond Platnumz uyo waakange avimbiswa. Jahmaster anoti izvi zvaive zvekuronga kuitira kuti Java ashandise zita rake kutsvaga mbiri kana kuti clout. Chinoshamisa ndechekuti muzvinabhizimusi uyo anozivikanwa nekutsigira mimhanzi Tinashe Mutarisi anonzi akange akasvinura. Vamutarisi vakaramba vachifonera Jahmaster panguva yose yaakanga ari kuTanzania nekuti vakange vachisuspekta kuti Java anenge ane chitsotsi chaakange akaronga. Vazhinji muindastri yemimhanzi vanoziva maitiro emuprofita uyu. Jahmaster haana kugumira ipapo, apindurawo DJ Sparks uyo agara achimushambadza zvisina kunaka. Jahmaster aburitsa pachena chikonzero nei asingafe akaenda kupodcast kwaSparks. Ati mutori wenhau uyu anobvunza mibvunzo inoparadza mabasa evaimbi uye anoda kukonzera drama risingakoshi kuitira kuti awane maviews nemari chete. Kuti ndakadhiniwa ndiunyepera ndakatsamwa pandakaendeswa kuTanzania ndichinzi iwe weda kuitsa collab na Diamond Platnumz ofichi ndakazosvika ikoko pandapuwa upcoming. Nyaya iyi yeremix yeHello Mwari yemuna 2020 yamuka zvakare iri yeuchidzo yekuti muindastri yemimhanzi muZimbabwe mune mashaksi kana kuti makala ayo anodya vaimbi nekuda kwembiri.